the SDA hymnal. All right. My Maker and my King, to thee my all I owe. Thy sovereign bounty is the spring whence all my blessings flow. Thy sovereign bounty is the spring whence all my blessings flow. The creature of thy hand, on thee alone I lean. My God, thy benefits demand more praise than I can give. My God, thy benefits demand more praise than I can give. Lord, what can I impart when all is thine before? Thy love demands a thankful heart, the gift, alas, how poor. Thy love demands a thankful heart, the gift, alas, how poor. The next song is hymn number 75. The Wonder of It All. There's a wonder of sunset at evening. The wondrous sunrise I see. But the wonder of wonders that thrills my soul is the wonder that God loves me. Oh, the wonder of it all, the wonder of it all, just to think that God loves me. Oh, the wonder of it all, the wonder of it all, just to think that God loves me. There's a wonder of springtime and harvest. The sky, the stars, the sun. But the wonder of wonders that thrills my soul is the wonder that's only begun. Oh, the wonder of it all, the wonder of it all, just to think that God loves me. Oh, the wonder of it all, the wonder of it all, just to think that God loves me. Amen. Elder Parminder, you are welcome. We're ready when you are. Thank you. I had a problem with my audio. Can you hear me? Yeah, we can hear you. Just a message to all the translators, if you can record on your computer. Thank you.
Are we ready to begin? Let's open with a word of prayer. Tivhurire nemunamato wekutanga. Holy God, Ishe mutsvene, as we continue the discussion and study of your word, apo patiri kuenderera mberi nekuti nhaurirano pamusoro peshoko renyu. for many of us, this is your holy, sacred Sabbath day. Kwatiri vazhinji ndiro zuva renyu dzvene reSabata, And we can spend no better time in the meditation of your thoughts that you give to us. saka tinonzwa takadzirwa kuti tikwanise kuverenga magwaro enyu tichinzwa izvo zvamuri kutiudza mukati meSabata iroro. As we continue to try to understand your will, Apo patiri kuramba tichizama kunzwisisa chidiso chenyu for your people, vanhu venyu, we ask that you would give us grace and wisdom. sevanhu venyu tinokumbira kuti dai matipawo nyasha neuchenjeri. Be with me, be with the translators, and most of all, Tinoona matira munhu wese nevadudziri vedu, and most ende of all, pamusoro pazvo zvose, the congregation who are listening. pamusoro pazvo tinoona matiro zvekare avo vari mukati mesangano vakateerera. Tinoona matakudza nezita raJesu. Amen. I want to welcome everybody. Kuti ndigamuchire munhu wese. It only seems like a few days ago that we were together. Zvinongotaridza kuti tine mazuva mashoma shoma apo patanga tiri tese. These weekend meetings seem to be becoming more frequent. Zviri kutaridza kuti kusangana mukati mewikendi yega yega tiri kuzviita zvakanyanya. I hope most of you find this format helpful. Ndinovimba kuti vazhinji venyu muri kuzviona izvi zvatiri kuita zviri kubatsirai chaizvo. So I want to clear up some misconceptions. Saka ndoda kuti ndigadzise kamuka kusanzwisisa kari kuitika. Some misconceptions. Ndoda kuti ndigadzise kamuka kusanzwisisa kari kuitika. I would have hoped by now Ndovimba kuti pari zvino that when I am presenting, kuti pese pandiri kudzidzisa people would understand when I am using parabolic methodology. ndinovimba kuti vanhu vanonzwisisa apo panenge ndichidzidzisa kuburikidza nemufananidzo. I realize that for the past 15 to 18 months, Ndaona kuti mukati menguva yemwaka inokwana kuita particularly when it 15 comes to 18 to my presentations, kunyanyanya zvichienderana nezvidzidzo zvandaitaisa inini. the focus of attention has shifted Ndinoona kuti zvinotariswa nevanhu zvakatobva panzvimbo chaipo, from the number 4 to the number 6. kuti zvabva pakutarisa kudzidza mutemo wekutanga First ina commandment ichienda to ku6, the last 6 commandments. kubva pamutemo mina yekutanga ichienda ku6 yekupedzisira. To the golden rule. Saka tiri kudzidza takatarisana negolden rule. Prior to that change, there were people who were putting pressure upon me Mashure meshanduko iyi pane vanhu vaindipa pressure and asking me to join together the model of the nature of man and the model of the Sunday law. vachindipa pressure kuti ndiri kufanira kuti ndibatanidze maonekero eSunday law nenature of man. Express it in another way. Inini ndakabva ndazvitaridza neimwe That's nzira. not the terms that we used when that pressure was being applied.
nokuti haasiwo manzwi andaishandisa apo pandaipiwa pressure iyoyo. They would want me to explain Vaida kuti nditsanangure the difference between morality and prophecy. vaida kuti nditsanangure musiyano uri pakati pechiprofita nenhaudzika, ndo inova Sunday law nenature of man. And I kept on trying to tell people that Saka there was ndairamba- a difference. saka ndaizama kuda kuramba ndichitaridza vanhu kuti hapana musiyano. 100% prophetic message. Ndaida kuzama kutaridza vanhu kuti meseji ino iri yakazara 100% zveprofeti. It's 100% a moral message. Saka ndiri kudzidzisa vanhu kuti i 100% moral message. Continues to confuse people. Saka izvi zvakaramba zvichipa confusion mukati mevanhu. I want to make a comment, but this is not germane to the point I want to make. Saka ndoda kuti ndipe comment, asi comment iyi haisi kuzoenderana nepfungwa yandoda kuti ndigomboretsa. Since our message has become so moralistic, Nekuda kwokuti message yedu yakurerekera zvizhinji kuma-morals, so humanistic, yakurerekera izvo zvinhu zvinoitwa nevanhu. Elder Tess and myself have noticed a trend. Ini naElder Tess tine zvatakaona zviri kuitika pakati pevanhu. And if I can put it succinctly in the following way, Kana ndingazviisawo nenzira iyi, people have stopped caring. vanhu vamira kuva nehanya. People don't care about organization. Vanhu vazhinji havana hanya nenhau dzeorganization. They think they have the right to be disrespectful to leadership. Vanofunga kuti vave nemukana wekuti vakwanise kusakudza vatungamiriri vavo. Sometimes at a very personal level. Vamwe vanozviita izvi personal And they level. seem to think that they are in a dilemma now. Vanhu vanofunga kuti vaparumana-nzombe kuti osarudza That chipi. they feel some kind of liberty, some kind of right Vanhu vanonzwa kunge vane marights avo to get on with their own lives. nekodzero yekuti varambe vachienderera mberi neupenyu hwavo. People are going into business. Vanhu vakuenda kunoita zvemabhizinisi avo, Exploring careers. vachienda kunoita nezvekuita zvemabasa avo avakadzidzira. Now, I want people to understand what I'm about to say and not misunderstand me. Saka ndoda kuti vanhu vanzwisise izvi zvandiri kuda kutaura zvino, musandibate nenzira isiriyo. Perhaps if I might find a Bible verse. Regai nditsvage vhesi mukati mebhaibheri kuti zvinhu zvibude zvakanaka, Blame me for saying this. kuti musazondinongedza zvigunwe kana ndataura izvi zvandataura. Let's turn to 1 Corinthians chapter 6. Ande kuna 1 Corinthians chapter 6. 1 Corinthians chapter 6 verse 19. Vakorinde vekutanga chapter 6 pavhesi ra19. We'll read 19 and 20. Tichaverenga vhesi 19 navhesi 20. As you're turning there, Pamuri kuenda ikoko, the comment I'm making zvandiri kuda kuti nditaure is that people seem to be under a delusion, a deception, zvinotadza kunge vanhu vari pasi pekupofumadzwa kana kunyengedzwa. to think we have slipped into a humanistic message. Vanhu vanofunga kuti takuita meseji yedu meseji inoita nezvekurarama They need to kwevanhu. take care of their humanity.
Saka vanobva vati nekuda kwaizvozvo saka regai tiite zvinhu zvinotifadza isu sevanhu. or as inspiration would call it, the cares of this life. Izvo zvinotaurwa nemweya wechiprofita zvichinzi zvinhu zvenyika ino kana zveupenyu I want huno. to remind all of you Saka ndoda kuti ndikurangaridzei kuti of the following. ndoda kuti ndikurangaridzei zvinhu zvinoteera. You surely know that your body is the temple where the Holy Spirit lives. Imi munonyatsoziva kuti miviri yenyu itemberi iyo inogara mweya mutsvene. The Spirit is in you and is a gift from God. Munoziva kuti mweya uyu uri mamuri ende munoziva kuti chipo chinobva kuna Mwari. Therefore, Nekuda kwaizvozvo you no longer own your own body. saka nekuda kwaizvozvo hamusi imi munova varidzi vemiviri yenyu. God paid a great price for you, Mwari vakabhadhara mubhadharo wakakura chaizvo kuti uve zvauri. you owe God a debt. Iwewe une chikwereti kuna So Mwari. use your body to honor God. Saka shandisa muviri wako kuti ukudze Mwari. So I hope that verse Ndinovimba kuti touches vhesi a chord in your heart, ndinovimba kuti vhesi iri rabata mwoyo wako as you consider your behavior and your relationship to God. apo paunonyatsokucherechedza maitiro aunoita pakudyidzana kwako naMwari And to God's church. nekusangano raMwari. And consider your duty and your obligations. Wobva wanyatsotarisa zvaunofanira kuti uite, basa raunofanira kuti uite kuna Mwari. In case you need reminding, which I suspect many of you do, Ndinovimba kuti muri kuda kurangaridzwa, izvo zvandofungidzira kuti mese muda kuti murangaridzwe. we are closer to the end than when we first began. Tapadyo nekupera uyezve kutanga kubva kwatanga. And if you're going to get tied up, if you're going to get lost in the cares of this life, Saka iwo kana uchizobatwa nezvidiso zvenyika ino zveupenyu huno isitaka kunosvika kumagumo, you should take heed to yourselves. wobva watanga zvicherechedze iwe. And I've given 3 examples of this. Saka ndakupai mifananidzo mitatu pamusoro penyaya iyi. A disrespect of organization, a disrespect of leadership, and people getting on with their own lives. Kuti iwo unenge usisina hanya neorganization yesangano, usingasarespecti vatungamiriri vechechi, wakuita nezveupenyu hwako. This is not a humanistic message. Meseji yatiri kudzidzisa inoi haisi inoita This is nezvevanhu. not a humanistic movement. Iri harisi boka remahumanist vanoita nezvevanhu This is kana not a zvekurarama movement zvevanhu. that follows prophecy Irino iboka rinoteedzera mweya and is wechiprofita. committed to law keeping. Saka boka rino iri rinozvipira chaizvo mukuchengetedza mutemo. I want to remind us Ndoda kuti ndikurangaridzei, a verse that I have used many times in the past. ndoda kuti ndikurangaridzei iro vhesi randakashandisa kwenguva yakareba kumashure uku. John chapter 13, verse John chap- 34. John chapter 13 verse 34. Jesus speaking, Jesu anotaura. Jesus says, I give you a commandment, Jesu anoti ndakupai murayiro, not a new one, kwete murayiro mutsva. one that you have forgotten. Ndakupai murayiro uyo wamange makanganwa. Therefore, it's new to you. Nekuda kwaizvozvo unobva waita kunge mutsva kwamuri. So the humanistic modeling that we discuss
Saka zvatiri kutaura izvi zvinoenderana nemararamiro evanhu inonzi humanism. Commandment. Mutemo. And the commandment says, love one another, not love yourself. Ende mutemo uyu unoti ida umwe wepako kwete kuti ida zvide iwewe. Not take care of yourself. Hakusi kunzi zvitore iwe uite hanya It's not newe. even talking about taking care of your family or your children or your spouse. Haisi kutombotaura pamusoro pekuti ita hanya nemudzimai wako kana vana vako kana mhuri yako. The one that you're supposed to love Uyo wauri kufanira kuda. we can either use the word neighbor, Tinokwanisa kushandisa inzwi rekuti muvakidzani. it's talking about church member. Tinenge tichitaura pamusoro penhengo yesangano. And in a few short years from when this statement was given, Saka mukati memakore mashoma shoma apo mutauro uyu wakataurwa, the rules didn't change, hapana mitemo yakashanduka. the church just got bigger. Sangano rakangokura badzi. And John, the author of that book, And John anova munyori in webhuku 2 iri, John chapter 1 verse 5, mukati 2 John mebhuku 1 ra- 5, mukati mebhuku ra2 John chapter 1 verse speaking 5, to one of his flock, achitaura neumwe wenhengo yeboka rake, repeats the word of Jesus, anodzokorora manzwi aKristu aJesu, speaking about this same commandment. achitaura pamusoro pemutemo mumwe chete iwoyo. The point I wanted to bring to you, Saka pfungwa yandoda kuti ndiunze kwamuri, just because in my studies I focus a lot on human relationships, nenyaya yekuti inini mukati mezvidzidzo zvangu kazhinji ndinonyanya kutarisa pamusoro peukama pakati don't pevanhu. be deceived. Musanyengedzwa. This is all prophecy. Kudzidza pamusoro The only way. peprofita There is no other way. ende ndo nzira badzi yekudzidza ende hakuna imwe nzira yekudzidza nayo. Jesus says, I am the way, the truth, and the life. Jesu anoti ndini nzira neupenyu nezvokwadi. And I have presented on several occasions Saka ini ndakadzidzisa munguva dzakasiyana siyana, the introduction of the book Christ Object Lessons. ndichidzidzisa pamusoro pekuvambwa kwebhuku Christ Object And Lessons. Jesus did not teach in parables. Jesu haana kudzidzisa nemufananidzo. Jesus was the parable. Jesu ndiye anga ari mufananidzo wacho. As a man or a person thinks, so are they. Saka sekufunga kunoita munhu ndo zviri munhu wacho izvozvo. Something that Adventists do not understand, Ichi ndo chimwe chechinhu icho chisinganzwisisiki namasabata, find it hard to answer. chicho chavanoona vachitambudzika kuti They come up vapindure. with long, flowery arguments, or they have no understanding. Vanotanga kutaura zvinhu zvakawanda zvinoda kakunakidza pakutsanangura zvinhu izvozvo vachipa maarguments akawanda wanda. Questions you have to ask and have answers. Pane mibvunzo miviri chete yaufanira kubvunza iyo yandakapindura. Why did Jesus die? Sei Jesu akafa? And where did Jesus die? Uyezve Jesu akafira kupi? Two questions, why and where? Mibvunzo miviri, sei uyezve kupi? The second question can only be answered if you understand parabolic methodology. Mubvunzo wechipiri unokwanisa kungopindurwa badzi kana uchinzwisisa nzira yekudzidzisa nemaparables. And this is something that I have labored to explain. Saka ichi ndo chinhu chandakatora munguva yakareba ndichizama kuti If nditsanangure. you want to understand God, Kana uri kuda kunzwisisa Mwari, the spiritual being who is in heaven,
uyo anova anorarama ari mumweya ari The kudenga. only way you can do that Nzira badzi yanokwanisa kuzviita iyi is by understanding the human. kunzwisisa munhu waunogara naye. To understand the divine, you have to understand the human. Kuti unzwisise izvo zvekudenga unofanira kunzwisisa izvo If you zvevanhu. understand your relationship to the divine, to God, Kana uda kunzwisisa ukama hwako iwe naMwari, it can only be discovered, only be understood, only be learned, discovered, learned, understood zvinokwanisa kungowanikwa nekunzwisiswa nekudzidzwa through human relationships. kuburikidza neukama pakati pevanhu. This is why the message seems to have shifted from what people call prophecy to morality. Ndizvo chikonzero nei meseji ichita kunge yakashanduka kubva kune izvo zvinonzi nevanhu profesi zvechiprofita ichienda kuzvinjo zvetsika neunhu. We were liars. Taive varevenema. There was a time that we were supposed to be teachers, Pane nguva iyo yataifanira kunge tiri vadzidzisi, but God had to send someone to us asi Mwari aifanira kuti atumire mumwe munhu kwatiri, because there was a time when we were supposed to teach, nekuti pane nguva iyo yataifanira kunge tichidzidzisa and we didn't understand things. asi hatina kukwanisa kunzwisisa zvinhu. We were liars. Taive varevenema. So someone had to come and teach us again. Saka paifanira kuti pauye munhu uyo anozotidzidzisa futi zvekare. Chapter 5. Hebrews chapter 5. The time had come when we were supposed to be teachers, but we needed to be taught again. Panguva iyo yakanga yasvike kuti tinge tiri vadzidzisi, takabva tadawo zvekare munhu anouya kuzotidzidzisa zvekare. And what was the lie? Saka manyepo acho anga ari ei. 1 John John wekutanga. chapter 4 verse 20. John wekutanga chapter 4 verse 20. We loved an invisible God Taida Mwari uyo watisingaoni more than we loved the visible human form. kupfuura madiro ataita uyo munhu watinoona nemaso edu. Focused upon the 4 commandments. Tainyanya kutarisa pamusoro pemitemo 4 yekutanga, The 4th commandment, kunyanyanyanya mutemo wechina, until not only our message but our lives kwete kuti meseji yedu chete asi uyezve neupenyu hwedu had become as dry as the hills of Gilboa. zvakakonzeresa kuti upenyu hwedu uyezve nemeseji yedu ive gwenga sechikomo cheGilboa. Steps of our foreparents. Takangofamba mukati mematsimba evana baba vedu vakatitangira. So we were sent a messenger to get us back on track. Saka takatumirwa mutumwa uyo kuti atidzosere munzira chaiyo chaiyo. Because God had to send those messengers in the 1888 history. Zvakangofanana naizvo Mwari pavaifanira kuti vatumire vatumwa mukati munguva ya1888. So even though our message, even though my messages may seem moralistic, Kunyange zvazvo zvinhu zvandinodzidzisa zvitaridza kunge ndiri kudzidzisa pamusoro the pehunhu, only way they can be decoded and understood nzira badzi yekuti zvinokwanisa kunzwikwa nekunzwisisa, parables. kushandisa nzira It's yemaparables. always been that way, it always will be that way. Ndozvo zvaingori kumashure ende zvichangoramba zvakangodaro. And what people are beginning to do Saka izvo zviri kutanga kuitwa nevanhu, is get excited, kutanga kufarira, and all they want is the answers, chavanongoda chete imhinduro chete. not the methodology. Havanei nenzira yatiri kushandisa yekudzidza Why nayo. ask yourself, what's the problem with that? Saka munhu anogona kuzvibvunza mubvunzo kuti saka dambudziko riri papa nderei? There are several. Pane matambudziko mazhinji aripo I'll ipapo. give you one. Regai ndingokupai dambudziko rimwe chete.
Mark chapter 8, verse 18. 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 Could we halt for 2 minutes? Regai timbomira kwemaminutes maviri. Hear unto me, therefore will I call upon him, the name of the Lord. O Lord, I beseech thee, deliver my soul. What shall I render unto the Lord for all his benefits toward me? I will take the cup of salvation Ready. and call on the name of the Lord, the name of the Lord. Can you hear me okay? Yeah, we can Sorry. hear you. I had technical problems with my audio. Okay. Ndinofunga kuti makunyatso. Mark chapter 8, verse 18. Saka taverenga Mark chapter 8, verse And the 18. problem with rushing to the answer and not going through the methodology Saka dambudziko rekumhanya kutsvaga answer iwe usati waona methodology yacho is answered in this verse. inopindurwa mukati mevhesi irori. Having ears, they hear not. Vane nzeve asi havakwanisi kunzwa. So what happens is people don't listen to what I'm saying. Saka dambudziko nderekuti vanhu havateereri kune izvo zvandiri kutaura. This point that I'm making Saka pfungwa iyi yandiri kuburitsa is connected to the previous point. yakanosungana nepfungwa yandataura People kumashure. are wrapped up in their lives now, Vanhu vakungoita nezveupenyu hwavo iko zvino. too focused upon their own lives. Vari kungonyanya kutarisisa pamusoro peupenyu hwavo. They've forgotten that the liberty that they now standing was given to them as a gift. Vari kukanganwa kuti nhasi rusungunuko rwavanarwo vakarupiwa sechipo. I say a gift, but that's a lie. Inini ndiri kuti chipo but hazvisiri izvo manyepo. Eternal life is not a gift. Upenyu husingaperi hachisi chipo. Even if you think the scriptures teach that, it's not so. Imi munofunga kuti ndo zvinodzidziswa nemagwaro asi hazvisiri izvo. Eternal life cannot be bought with money, Upenyu husingaperi haukwanisi kutengwa nemari but it's expensive. asi hunodhura chaizvo. It costs you everything. Hunokuita kuti uburitse zvakawanda kuti You uone. start focusing upon your own life, the cares of this life, Saka ukanyanya kutarisa pamusoro peupenyu hwako nezvidiso zveupenyu huno, because you think eternal life is cheap, nokuti unofunga kuti upenyu husingaperi hahwakachipa.
You're making a mistake to your own destruction. uri kuita mistake yakakura chaizvo chakonzeresa kuti iwe uparadzwe. I'm not speaking about a particular individual. Handisi kutaura pamusoro pemunhu mumwe chete. So don't think I'm pointing the finger at you. Saka usafunga kuti ndiri kunongedza chigunwe kwauri iwewe. But this is a phenomena, an issue that's getting increasingly problematic. Saka nekuti iri idambudziko ragara ritongoitika rikuramba richiitika. People think this message teaches you to get on with your own life. Vanhu vanofunga kuti meseji ino inokudzidzisa kuti iwe enderera mberi noupenyu hwako. And for the past 18 months, I've only taught one thing. Mukati me-18 months dzapfuura ndine zvinhu zviviri badzi The zvandakadzidzisa. new commandment to love your fellow church members. Ndakadzidzisa mutemo mutsva wokuti unofanira kuda vamwe vaunonamata navo mukati mesangano. That coupled with the following problem. Izvozvo zvinobva zvasangana nedambudziko rinoteera. Prophetic message, not a humanistic one. Iri imeseji yechiprofita haisi zvemararamiro Follows evanhu. the same rules today as it did yesterday. Saka unongoteedzera mutemo iyo yavaiteedzera sezvayaiita kumashure. So all of that was the introduction to a point that I wanted to clarify. Saka zvese izvi zvazviri nhanganyaya kune pfungwa iyo yandoda kuti ndijekese panguva ino. Let's address an issue, not answer the issue, let's address an issue. Saka regai tiadrese nyaya iri pano iyi. I will say this in a way that will frustrate and anger people. Saka ndichataura nyaya iyi icharwadzisa vanhu vagara vakatotsamwa kudhara. You, Christians in general, Imimi maKristu think marriage is the greatest thing. munofunga kuti kuwanano ndo chinhu chikuru chaizvo. This movement has one of the highest separation rates or divorce rates that I've ever come across. Boka rino iri ndo rine vanhu vakawanda stereke vakarambana zvakanyanya. And in the history of the formalization of the message, Saka mukati menhoroondo yekuformalizwa kwemeseji yedu it's wonderful. ndinofunga kuti chinhu chakanaka chaizvo The rates are so high. kuti kurambana kuramba kuchikwirira chaizvo. Now, coupled with this issue Saka zvakasangana nenyaya iyoyi is an understanding of why it's so high. pane kunzwisisa kwekuti seiko kurambana kwakanyanya panguva inoyi. Now, we can speak about marriage, Hatikwanisi kuti titaure pamusoro but pewanano it's not so unique. nokuti wanano haisi chinhu chekuti It's ndo just chakakosha one chaizvo. form of what I consider 5 relationships. Nokuti wanano chinongori chimwe chinhu chimwe chete cheukama We've ushanu discussed many times between us. uwo watakanyanya kutaura zvakanyanya pakati pedu ukama huri 5. Now, in our studies, we've spoken about Matthew 19, Mukati mezvidzidzo zvedu takataura pamusoro paMatthew chapter 19. I've been discussing that chapter for several presentations now. Ndakataura pamusoro pechapter iyi muzvidzidzo zvakawanda pari zvino. And all of us know what the verses teach. Umwe neumwe wedu tinoziva kuti mavhesi aya ari It's all kudzidzisa about chi. the rules of marriage and divorce. Zvese izvi zvaingotaura pamusoro pemutemo, pamusoro pekuwanana nekurambana. Because we're also excited Nekuti isusu tiri kunakirwa chaizvo that we don't have to follow a thus saith the Lord. nekuti hatisi kuteedzera kuti Mwari vari kuti We zvakati. want to expand our horizons of what truth is. Nekuti tinoda kutambanudza maonero edu ekuti chokwadi chakambomira sei.
We're all excited and waiting for the great news. Tese takangomirira uyezve tikuda kunakirwa nenhau When dzakanaka will I remarry? kuti ndicharoora rinhiko zvekare. For any reason that takes my fancy. Nechikonzero chipi zvacho chaita kuti inini ndinakirwe nekuroora zvekare. You don't express it that way because you're too Christian. Hamukwanisi kuti muchitaure nenzira iyi nekuti muri maKristu chaivo So you're chaivo. looking for narrow limits or limited reasons for divorce. Saka muri kutsvaga zvikonzero zvidiki diki zvisina kutambanudzika zvokuti mungarambanirani. Death, that's not enough. Kufa hakuzadzisi Adultery, nhau. that's not enough. Nhau dzeupombwe hadzisi kunyatsozadzisa And nyaya what is iyi. it? Saka chii? What is the one that everyone's so excited about? Saka vanhu chiko chavari kunyatsonakirwa nacho chavakamirira. We should all be able to give this answer right now. Munhu wese tinofanira kunge tikwanisa kupa mhinduro kumubvunzo izvezvi. So Abuse, of course. You tikugara pamusoro can pekushungurudzwa. remarry after you've been abused. Saka munhu wese tikangomirira kuti kana uchinge waabhuswa unokwanisa kungonoroora futi kana kuroora. 9/11 Tikaenda pa9/11 was an important date, izuva rakakosha chaizvo, but it wasn't that important. asi ranga risina kunyanya kukosha chaizvo. People have ears, but they're not listening. Vanhu vaive nenzeve asi vanga vasingakwanisi kuti And vanzwe. last month, I did not give this movement permission to remarry on the grounds of abuse. Inini mwedzi wapfuura handinamboti vanhu ngavaroore zvakare nekuda kwokuti waabviswa kuti washungurudzwa. But I know that people think that I said that. Asi ndinoziva kuti vanhu vari kufungwa ndakataura izvozvo. I like listening to myself less than you like listening to me. Inini ndinonyanya kufarira kuzviteerera kudarika kuteerera kwamunondiita imimi. But I had to force myself on the last presentation I did. Saka ndoda kuti ndinyanye kutsimbirira zvakanyanya pamusoro pechidzidzo chandakapedzisira kuita. I went over it with a fine tooth comb. Ndakadzokorora zvekare ndinyatsoda kuongorora. And at 1 hour, 10 minutes, that's the time stamp. Saka chidzidzo ichi ndakachiita kwe1 hour 10 minutes ndonguva yandakatora. But not right now. Munogona kuenda munotarisa kuti zvezvenyu. I compared and contrasted Ndakatora ndikaita compare and contrast zvinhu zviviri. I was discussing voluntary celibacy. That was the subject of that presentation. Saka mukati mechidzidzo ichi apo taitarisa pamusoro pekusaita kuroora kana kuroorwa inonzi voluntary Because I'm celibacy. English or because I'm provocative, Nengari yekuti ndiri munhu anopenga kana ndiri munhu we'll go with anozungura vanhu. Kana kuti munogona kuda kutora zvandapedzisira give kutaura. an example Ndakasarudza kuti ndipe mufananidzo of what voluntary actions were not. kuti ndichitaridza kuti zvinonzi munhu anoita nekuda Today kwake was hazvisisiri. an abusive marriage. Saka mufananidzo wandakapa ndakangopawo mufananidzo wewanano iyo inodzvanyirira abusive So marriage. I said forced celibacy is evil. Saka indakataura kuti kumanikidzira munhu kuti asaroore chivi. Then I gave an example Ndobva ndapa mufananidzo which had nothing to do with forced celibacy. uyo waive usinei nezvekuita nenhau The dzekumanikidzira munhu kuti parable, asaroore. if you check carefully, Kana compare and contrast, kana mukanyatsonotarisisa muchiita compare and contrast mufananidzo wandakashandisa was about choice. waitaura pamusoro pesarudzo. We're going to juxtapose two stories, one of choice, one of no choice. Saka taitora nyaya mbiri, imwe yacho uchisarudza imwe usingasarudzi. Choice Kusarudza was the celibacy story.
Saka kusarudza yaive nhau yekuti iwe hausi kuda zvekuroora, choice kuti hauna sarudzo. was the abusive relationship story. Saka yanga iri nhau pamusoro pekushungurudzwa. Juxtapose them. Takatora zvinhu zviviri izvi tikazviunzwa padyo napadyo, People are so desperate kuti asi vanhu iko zvino zvari panguva yekumanikidzwa to get married, I guess. I don't. To get Vari- married vari desperate kuti vari kuda kunoroorwa zvekare. because we're in the Aurora. history of marriage. Nokuti tiri mukati menhoroondo What yekuwanana. they want to hear is, can I remarry, please? Saka chiri kuda kungonzwa nevanhu ndechekuti handoroora zvekare here. And they think that I said that they had my permission. Saka vanhu vari kufungidzira kuti inini ndakavapa permission. So for all those people who were not listening Saka kune vanhu vese ava vanga vasina kuteerera, properly, vanga vasina kuteerera chaizvo chaizvo. the parable was the following. Mufananidzo wanga uri zvinoteera. Women who are in abusive relationships Madzimai ayo ari mukati mehukama hwokudzvanyirira stay nokushungurudzwa, in those relationships vachigara mukati mewanano idzodzo, are not making a free voluntary choice. vanhu ivavo havasi kuita mukana wekuti vazvisarudzire ivo vega. Even if they say they are. Kunyange zvazvo vakati tikuzvisarudzira tega ndozvandiri kuda, If they go to the police station after being assaulted by their husband, kana akaenda kumapurisa abva mukushungurudzwa nekurohwa nemurume wake, and they say, I'm not going to press charges. obva ati handisi kuda hangu kuti ndiite zvokusungisa murume wangu. In the olden days, Mukati memazuva akare it's today in some countries still, nemune dzimwe nyika mukati mezuva ranhasi chiri kungoitika izvi. what would the police say to the woman? Mapurisa aiti chii kumudzimaiyo? They'll shrug their shoulders and say, it's your choice. Vaibva kuti zviri kwamuri, munoita zvamuri kuda mai. If I were you, I wouldn't be abused, but it's your choice. Vanobva kuti ini denda ndiri mimi ndaisabvuma kuti ndishungurudzwe, asi isarudzo yenyu kuita zvamunoda. Now, I'm not a psychologist. Ini handisi psychologist anoshanda nepfungwa dzevanhu, handisi munhu anoita zvekukansela vanhu, But I know one thing. asi pane chinhu chimwe chete As a chandoziva. trained police person knows the same thing. Ende izvi zvandoziva zvinozikamwa nemupurisa The akanyatsokutrenwa. woman is not making a choice. Mudzimai uyu haasi kuita sarudzo yake to not iye press charges. yekuti handidi kuti ndiite zvokusungisa murume wangu. She's under pressure. Ari kuita izvi nekuti ane puresha, Being forced somewhere in her story, saka ane paari kumanikidzwa mukati menyaya yake, in her experience, mukati memararamiro ake. she's being pressurized not to do the right and proper thing. Ari kumanikidzwa kuti asaite chinhu chaicho chaicho chinova icho chaanofanira kuti aite. This is, and in the next statement is where I get into trouble. Saka mukati menguva inoteera zvinogona kuzomuisa mukati medambudziko. One of the reasons why she is being forced not to get her husband into trouble Chimwe chechikonzero ngeichi ari kuita kuti amanikidzwe kuti asapinze murume wake padambudziko. one of the reasons she's being forced to remain in that relationship Chimwe chechikonzero ngei ari kumanikidzwa kuti arambe ari mukati mewanano iyoyo, is because she has no financial freedom. inyaya yekuti haakwanisi kuti akwanise kuzviraramira It's achitsvaga mari slavery. ari ega. Saka ari mukati And meutapwa. we're going to touch Kuti uri nhapwa yemurume wako panhau dzehupfumi nekuwana mari. And even in liberal countries, it's not easy for a woman to live by herself with children.
Saka kunyange kunyika idzi dzatinofunga kuti dzakakwirira zvinorema kuti mudzimai agare age asina murume uyezve achirarama nevana. The countries that this movement represents, Ende mukati menyika idzo movement that inowanikwa. would apply to at least 3/4 of the countries. Saka zvinowanikwa mukati me 3/4 enyika dzine movement where ino they pasi. can't earn money and they feel stuck in the relationship. Madzimai haakwanisi kuwana mari uye ndizvo ndo zvinokonzeresa kuti varambe vakanyura mukati meukama ihwohwo hunoshungurudza. And people will dare to say, oh, she had a choice to leave. Saka vanhu varipo kuti vagotaura kuti tarisai muona akaita sarudzo yake kuti We asiye. did a study last September the 11th, Mukati mechidzidzo chatakaita kumashure kumusi wa11 September. I compared that definition of choice Ndakakombeya definition yekuti sarudzo chii neiyi yekuti munhu agare asina kuroora yatinoti celibacy. juxtapositioning is two different things. Saka chinonzi juxtapose kutora zvinhu zviviri zvakasiyana. Parables are two similar things. Chinonzi parable zvinhu zviviri zvakafanana. That's only a very superficial definition. Saka iyi ndiyo definition yatingangopa inogadzirwa nemunhu. Use parables and not juxtapose. Saka kana iwe ungada kusenzesa maparables usingaiti iyi inonzi juxtapose. If I said to you, Kana ine ndikati kwauri you're homosexual, ndoda kuti uri ngochani, you can do what you want. unokwanisa kuita chero chaunoda. Free. Une We could choose kusungunuka kwese, wakasungunuka kuti usarudze zvokuita, what you do and who you do it with. kuti unokwanisa kuita zvaunoda ende Oh, by hazvine. the way, you're a Christian. Ndobva ndati ziva futi kuti iwe uri Oh, mukristu. by the way, Ziva kuti futi Romans chapter 1, enda hako kuna Romans chapter 1 and there's other 5 verses. uona kuti pane mamwe mavhesi 5 futi. If you do what you want, if you choose, Kana ukaita zvauri kuda iwe ukapa sarudzo yako iwewe, you can't go to heaven. haukwanisi kuti uende kudenga. It's your choice. Asi sarudzo yako hako. That's the parabolic equivalent to the woman in an abusive relationship. Saka uyu ndiwo mufananidzo wakangofanana nemudzimai ari mukati mewanano inoshungurudza. That's what this celibacy issue is about. Saka izvi ndo zviri kungoitwa nenhau yecelibacy yandaitaura pamusoro pezvayo. We force people to be celibate. It's not voluntary when you do that. Saka isusu tinomanikidzira vanhu kuti ngavagare vasingaroori, ende kana tiita izvo hatisi kuvapa mukana wekuti vasarudze vega, tiri kuvamanikidza. It's not voluntary when we frame the issue in those terms. Saka havana kusarudzo yavo yavanoita kana tikataura nyaya iyi nematauriro aya. So for all of you who are disappointed, Saka kune mimese madisappointwa, I'm not a prophet handisi hangu muprofita, and I can't tell you what the future holds. handikwanisi kuti ndikuudze kuti kumberi uko kunei. But as of 9/11, Asi kubva pa9/11 2021, mugore ra2021 the statement that people who come out of abusive marriage can remarry. I did not say that. Saka inini handina mbotaura kubva musi wa11 September kuti vanhu vese vari mukati mewanano dzinoshungurudza munokwanisa kuenda munoroora futi kana kuroorwa. And you need to listen to the story, Saka munofanira kuti muteerere kunyaya, not just be excited about the answer. kwete kuda kungonakirwa neansa ichabuda ipapo. Teererai nyaya, You're wrong anyway. nokuti muchangopa maanswers asiriwo ari wrong. So I've spent quite a bit of time on that issue Saka ndatora nguva yakati wandei ndichitaura pamusoro penyaya iyoyi, because I thought it's important nokuti ndafunga kuti zvakakosha chaizvo not only to address that subject,
directly with you, kwete kuti ndingotaura pamusoro penyaya iyi kwamuri imimi, but also to explore the pitfalls, the mistakes that people are making. uyezve kuti tikwanise kuona ayo mamistakes ari kuitwa nevanhu mukunzwisisa nyaya iyi. And we're so close to the end. Apa taakutosvika mukupedza. I fear that there are people, even in this meeting, who are going to lose their salvation. Ndinotya kuti pane vamwe vanhu vari mukati meungano ino vachashaya ruponeso rwavo, Because they have a superficial commitment nokuti vane kamwe kakubatikana kavainako, and they think that, I will say it this way, they think this movement has now given them freedom and liberty. nokuti vane kakubatikana kavari kuita nezvinhu zvenyika zvinovabhenefita ivo, nokuti vari kufunga kuti vane freedom yekuita izvozvo. I would argue that the constraints are more today than they were before. Saka ndoda kuti ndipe muono wekuti kumanikidza uku kuriko kwakawanda panguva ino kupfuura kwaaiveko kudhara. It's harder to get into heaven now than it was Zvakaoma kuti uende kudenga 5 izvezvi, years ago. zvakaoma kuti uende kudenga izvezvi kudarika zvazvaive makore 20 apfuura kana makore 5 apfuura, Because the standards are much higher. nekuti mastandards acho chikero chacho chanyanya kusimukira. Not only has the prophetic message not lessened, not weakened, not changed, Kwete kuti meseji yechiprofita yashandurwa, weakened, changed. yadzikisirwa, uyezve yashandurwa. The standard of behavior, the expectation is much higher. Pamusoro pazvo zvinotarisirwa zvati kwirirei. It's a new commandment. Nokuti papiwa mutemo mutsva. There are people listening who were in this movement 10 years ago. Pane vanhu vari kuteerera panguva ino vaive movement muno makore 10 apfuura. And you know the culture that we used to have back then. Munoziva kuti taiita zvinhu sei panguva iyoyo, nguva yapfuura. Study the message, don't look at the messenger. Taiti teerera zviri kutaurwa, meseji yauya, kwete auya nemeseji Don't yacho. talk about people's private lives. Musataure pamusoro pezvinhu zvinorarama vanhu mukati medzimba dzavo musiku. And if a speaker abuses his wife, Saka kana umwe anodzidzisa akatanga kushungurudza mudzimai wake, who are we to judge? munobva vati saka isi timboreva naaniko They quote some tiri other jaji. weak statement Vanobva vadzokera vanokota zvakataurwa naEllen White about the family circle and not letting the secrets out. vanobva vanokota Ellen White achiti aiwa, zvinhu zvinoitika mukati memhuri ngazvigare zvirimo zvisabuda kunze. The abuse wasn't worse then than it is now. Saka abuse yanga isina kunyanya panguva iyoyo sekuwanda kwayaita panguva ino. It's just now it's more exposed and it's not tolerated. Saka iko zvinezvi anyanya kuiswa pachena uyezve hazvichanyanyi kutoleretwa. Hence, I contend that heaven is harder to attain today than it was yesterday. Saka ndosaka ndikupa muono wekuti kuenda kudenga iko zvinezvi kwatooma kudarika zvakaive nezuro. All of you who are relaxing, Saka kwamuri mese imimi makato relaxa, asking your baptismal teachers how low the standard can go, muchibvunza avo vari kukudzidzisai zvidzidzo zvebaptism kuti tinokwanisa kudzikisa seiko chikero chezvinhu izvi. carry on Rambai henyu muchiita izvozvo. at your own peril. Zviitei izvi muchizviitira imimi Wait. mama. Teedzerai vamwe venyu. Wait is an English term that says you're just one of us. Handizive kuti inzwi rekuti meti rinongoreva kuti unongori mumwe wedu. Disrespect Elder Tess's eldership. Endai munoshoropodza kutungamirira kwaElder Tess. Neither of us really care. Isusu zvedu hatinei nazvo. You only do so, sorry, by doing so, you only damage and harm your own salvation.
Saka kana muri kuita izvozvo muri kungozvikanganisa imi muri kuonesa rwenyu mega. So this is a convenient point for us to finish the presentation. Saka iyi ndo pfungwa yakakodzera yekuti tipedze chidzidzo chedu. It's perhaps a little earlier than we might have finished. Saka tinenge tatikasike kupedza pane nguva yataifanira kuti tipedze. Start on the hour. Apo takuda kutanga mune imwe nguva. So perhaps if we could start 5 minutes earlier. Saka tinogona kutanga maminutes 5 kumasure. And we'll continue our study. Kuti tienderere mberi nechidzidzo chedu. Where we picked off, so we'll pick it up from where we finished last September. Saka tichanda tononhonga apo patakasira muchidzidzo chatikaita muna September. Before I do finish, I want to make this point. Saka ndisati ndapedza ndoda ndiburitse pfungwa iyi. We'll start on an hour normally because it's going to take me 5 minutes to make this point. Saka patichatanga mukati mehour rinoteera tichatangira pane imwe pfungwa tichangotora 5 minutes kutaura pfungwa iyoyo. Saka imimi matranslator hamufana kuti museke, mufana kungotaura sezvazviri kutranslate dudzira. Okay, so I receive a lot of criticism from my presentations. Saka ndine zvinhu zvakawanda zvandinoona kuzvidzidzo zvangu zvekumasure. Which is fair enough. Izvo zvakakodzera. Inoteera iri nonyaya kuzikamwa ndeinoteera. I have no idea what you're talking about. Handizivi kuti mukumbotaura pamusoro pezvei. So that's the criticism. They don't understand what I'm talking about. Saka ndo iri yandingati iri craziest pane zvinotaura. Saka ndo kushoropodza kwavanondita because havanzwisisi zvandiri kutaura pamusoro pezvazvo. I've tried to explain, but ndakazama kwete zvakanaka mukutsanangura uku. Now people have an expectation where when I'm going to present that they think they know what I'm going to say and do. Saka vanhu vane kafungire kuti vanoziva kuti apo pandai ndichidzidzisa vanoziva kuti ndichataura chi uyezve ndichaitei. Saka pandakatanga kudzidzisa pamusoro pengochani ndichitarisa zvakaipa nezvakanaka. Everyone's expecting me to deal with the 6 verses, 3 from the Old Testament and 3 from the New. Vaifunga kuti ndichanobata mavhesi anotaura pamusoro pengochani 3 kubva kuOld Testament, 3 kubva kuNew Testament. Leviticus. Varoma, Romans. Ephesians, Efeso. Timothy. So they want me to deal with these verses. Saka apo patinoda kuti tizame kudhila nemavhesi aya. And I didn't do that. Inini handina kutomboita izvozvo. I approached the subject from a different way. Saka ndakaenda kunotarisa chidzidzo ichi neimwe nzira. The better way. Nenzira iri nani kuzviita izvi. Better for me, but not for you because you don't understand what I'm doing. Kwandiri inini ibeta inzira iri nani kuzviita. Kwete kwauri. Joking aside. Ndichiita je zvangu. It's really important when you're a teacher to consider how you approach a subject. Saka kana uri mudzidzisi zvakakosha chaizvo kuti utarise kuti uri kumbotarisa chidzidzo ichi nenzira ipi. Haisi nyaya yekutamba nepfungwa kuti tarisira izvo zvisingakwanisi kutarisira. It seems to me inappropriate just to go into those verses sequentially. Saka kwandiri zvino hazviiti kunge zvinhu zvakanaka kuti ndiende mumavhesi aya ndimatedzerese kupuwa kwaakaitwa. If I had done that, kana dei ndakaita izvozvo, if
if I can express it this way, we would not have won the argument. Saka kana denda kana ndakazviita nenzira iyi yamamukatarisira hataikwanisa kubudirira mumakakatauna aya. Explaining verses does Kutsa- not help people. Kutsanangura mavhesi hakubatsiri vanhu. I'll give you an example of that. Ndoda kuti ndikupe mufananidzo weizvozvo. The summer of 2019 in France. Sama yewo-2019 kuFrance. God speaks to Elder Tess. Mwari vakataura naElder Tess. She's not an elder yet. Vanga vasati vaelder And panguva God iyoyo. says to her, tell the Mwari- people, the women, to wear trousers. Mwari vakabva vati Tess enda unoudza madzimai kuti hanzi pfekai matirauzi. And there the rest of us are thinking, doesn't she know the verses? Saka vanhu vese takabva takati haazivi mavhesi here zvaari kutaura kuti pfeke matirauzi. Ask people who were there, Bvunza vanhu vakanga varipo panguva iyoyo. what's the presentations, the studies that she did? Endai munoona mapresentations nezvidzidzo zvaakaita kuFrance There iko. was no mention of Deuteronomy, Hapana paakambotaura kuti Deuteronomy anoti zvakati. no discussion about what Ellen White said. Hapana mbotaura nezvokuti Ellen White anotaura kuti chii pamusoro penyaya iyi. She didn't express it this way. Haana kuzvitsanangura nenzira iyoyo. But she's telling us, God told me this is what we're going to do, so we're going to do it. Saka akangouya akangoti Mwari vari kundiudza kuti tiite izvi saka ndozvatari kutoita izvi. And we're all saying, by what authority? Tese tobva tati asi ari kumbozvitaura izvi nesimba rinobva Are you kupi. gonna make these changes? Saka unokwanisa here kuita shanduko dzese idzi iwewe. We won't answer that question because we should all know what the answer is. Saka hatisi kuzopindura mubvunzo iwoyo nokuti tinoziva tese kuti answer ndeye kuti chii. I'm going to say that was July. Ndoda kutaura kuti muri muna July pazvakaitwa izvi naElder. Go forward Kana tikaenda mberi 6 months. tikaisa mamanzi 6 anoteera Africa, tobva taenda kuAfrica, Uganda. kuUganda. And now we're going to tackle the verses. Apa takumanje kunotarisa mavhesi kuti anoti chii 6 kuUganda. months after, the commandment comes. Saka mutemo uyu wauya wakati pfavei. So I want us to know, to be clear, how God operates. Saka ndoda kuti tinyatsoona zviri pachena kuti Mwari vanoshanda sei. I want to go back 13 years. Ndoda ndidzokerei kumashure makore anokwana kuita 13. 14 years, 2007. Regai ndidzokere 14 years mugore ra2007. Elder Jeff is teaching error. Elder Jeff vaidzidzisa zvinhu zvemanyepo era. And what is his error? Saka manyepo ake anga vari papi ko era iyi yanga iri papi. He stood up Anosumuka and said, God told me vambwa wasumuka kuti inini Mwari andiudza kuti Mwari akandiudza kumashure that the latter rain is before the Sunday law. kuti latter rain inouya kumashure kweSunday law. We know that that's not true. Isi tinoziva kuti hazvisi izvo manyepo. So when members started standing up and resisting that, Saka avo vanhu vari mamembers muchechi pavakasimuka vakatanga kuzviramba izvi. I said, that's not according to inspiration. Vobva vasumuka kuti izvo hazvitaurwi nemweya wechiprofita handizvo. You know what he said? Munoziva here kuti vakati chii? Of course, you're right. I didn't realize. Vobva vati saka muri kutaura chokwadi handina kunge ndazviona izvi. Do you believe that? Of course you don't. Munozvitenda here izvi? Handinoziva kuti hamuzvitendi. Do you believe that? Of course you do not. Munozvitenda here izvi? Ndinoziva kuti hamuzvitendi. Told them to get lost, literally. Saka akavaudza kuti rasikai henyu. And they did. They left the movement and are lost.
Saka vakazviita izvo zvimbva watobuda zvavo movement, saka vakatorasika sekutaura kwaanga aita. I'm going to say approximately Saka ndoda kutaura kuti I'll say 8 years, 9 years. saka ndoda kutaura kuti kwemakore anosvika 8 kana 9, 8 or 9 years. makore anokwana 8 kana 9, Not 6 months, not 6 months, 8 or 9 years kwete 6 months ba, 8 or 9 years. is how long it took this movement to give an answer to that question. Saka ndo movement ino yakatora makore iwaya kuti ikwanise kupa mhinduro kumubvunzo iwoyo. Going to go back in 2015, 16, go back to 2007 and explain what happened. Saka tikadzokera makore 2015 todzokera 2007 tonotsanangura kuti zvii zvakamboitika. Now, many of you don't know that history. Vanhu vazhinji vedu Many hatizivi of you do not know nhoroondo that iyoyo. history. Vazhinji vedu hatizivi We history don't iyoyo. lose a member. Hatina kana munhu wani watakashaya mukati memovement uno. We lost half a continent. Takashaya vanhu vanokwanisa kuita hafu. Continent. Takashaya vanhu vanokwanisa kuita hafu yecontinent yese. And he didn't care. Haanamboita hanya nazvo izvozvo Elder Jeff. You either get on board or you leave. Akabva angoti munogona kungoramba muripo kana kuti unoenda. And you're Sarudzo going to get a zvaunga. proper answer for 8 or 9 years. Saka zvakatora makore anosvika 8 kusvika 9 years pasati pawanikwa mhinduro chaiyo chaiyo. So, if you don't know what I'm talking about, Saka iwo kana usingazivi zvandiri kutaura pamusoro pezvazvo, things in a different way, nekuti ndakuita zvinhu nenzira yakasiyana. do yourself a favor and be patient. Saka iwowo zviitire favor uve munhu ane mwoyo murefu. It won't be 8 years before I answer. Hazvimbotori makore 8 ndisati ndapa mhinduro kumubvunzo I uyu. hope it won't be 6 months. Ndinofunga kuti handimbotori kana 6 months. But I don't do things in the conventional way. Ini handiiti zvinhu nemaitirwo azvakuita I iko would say zvino. God doesn't. Ndoda kuti nditaure kuti Mwari haaiti izvozvo. Expect the unexpected. Tarisira izvo zvisingatarisiriki. If you stick with the methodology, Kana ukaramba wakabatirira panzira yatinodzidza nayo, it will all make sense. zvichameka sense. And what I am trying Yeah. to do since the formalization of the message in August up till now, Saka zvandiri kuzama kuita kubva pakaformalizwa message kusvika pari nhasi. what I'm trying to do since the formalization of the message until now Saka zvandiri kuzama kuita kubva patikaformaliza message kusvika pari nhasi, is to look at the subject of homosexuality and same-sex marriage kunyatsotarisisa mukati mechidzidzo chengochani uyezve nekuroorana kwevanhu verudzi rumwe chete, and explore the subject from the perspective of inspiration. ndonyatsotarisisa nhau iyi zvichiendana nekutaurwa zvinoitwa nemweya wechiprofita. An inspiration is more than 6 verses, it's thousands of verses. Saka sekutaurwa zvinoitwa nemweya wechiprofita zvinodarika mavhesi 6 anosvika Now, 1000. choose to go to Matthew 19 to Saka begin the subject. Saka kana ndikasarudza kuenda pana Matthew chapter 19 kuti nditange chidzidzo ichi, Don't be surprised. musashamisika. Let's close with prayer. Igaitivharire nemunamati. On the hour. Saka tichasangana paawa iroyo. Ngatinamati. Holy God, Mwari mutsvene, speak to each of us who are bowed before you. taurai neumwe wedu uyo akapfugama pamberi penyu. Help us to re-examine ourselves Tibatsirei kuti tinyatsozvinzvera zvekare, to see if we are in the faith. kuti tinyatsoona kuti tichiri mukutenda here. Help us to understand who and what we really are.
tibatsirei kuti tinyatsonzwisa kuti timbori vanani uyezve takamboita sei. Our problems are not that we might lie to you, Asi matambudziko aripo izvo zvatisingakwanisi kuti tinyepe or we kwamuri, might hide things from you. kana kuti hatikwanisi kuti tiwanze zvinhu kubva kwamuri. Problem is that we don't understand ourselves. Dambudziko nderekuti hatikwanisi kuti tizvinzwisise icho Our pachezvedu. prayer is that you will open our eyes to who and what we really are. Munamato wedu ndewekuti muvhure meso edu kuti tinyatsokuona kuti timbori vanani uyezve timbori vanhu vakaita sei. Tinonamata kudza nezita raJesu. Amen. Thank you, Elder Parminder, for this first presentation. So we will meet in 16 minutes, 11 o'clock Pacific Daytime.